nerugare kuna vanomutenda. Wasaba we wokula mambo Jesu yo. Oh, kuna kamba Jesu Shoko mambo wa Mwari 3 tuona kubhuku rombo wa apostoli. Tsauko 12 July 17 1932. Mukati pa 16. Sora shoko zomtumwa John Marange. 16 verse. Awo wanofa vasasunungurwa vakasungwa vanozomirira kutongwa ngerutongo rukuru rwatenzi. Kune vanhu vachafa vaenda mumatare vonokangamwa kusunungurisa mhosva vosunungurwa ivo
panzi vanozomirira kutongwa nerutongo rukuru rwatenzi. Handindozaverengwa kunyararanga kudai kunesi nerugare kuna vanomutenda. Masikati makuru esabata kudai inopa kutenda kukuru kuna Jehovha Mwari mupenyu wakada nyika ino yemutare. Wakaida akaida nomoyo wose. Ndimo maina matuwa mina mato muno maina mata kuti mutatu woza iyo waitoti andapedza kwanza apa maze zviita zvezvimwe zuru zouya zvawedzera kwanzi zvina muno mamutare kunyararanga kudai. Makorokoto vanhu mutare makadiwa naMwari. Ikati hangu ndapinda mutapaya ndavuta kungokorokotedzai. Rimwe gore taviya pano tajaira kuona karavhani. Mutumwa waMwari wakauya akapinda mubabani pamutare. Ine vakuti karavhani yakanga yabikwa pano achipupura kuti pano varoi vapera. Handizve hamuna kuzviona we kunyararanga kudai. Nhasi kwanzi mabhuku ekuvhara imba iri kuvakwa kubote ekumusoro kudenga kureva kuti mutumwa kana angovaka yake tese tatenderwa kuvaka dzimba dzakanaka mutumwa unouya achidini achigaramo. Handizve mabhuku acho naanzi anovharirwa papi motopuwa pano izvo zvimoyo chinogadzirira ekuvhara apugwa pani hakusi kudiwa naMwari. Iwe unonungigwa nyama huru vamwe vachipuwa tsara-tsara kunyararanga kudai nerugare kuna vanomutenda. Hai ndakupinda muvhangeri ndokotaurawo zvinhu zviviri zvitatu togara pasi. Nyaya iri pano yatakaungamirira pano hama dzangu ndeyekuti munhu wose wakagara apa shuwa masangano ariko mukati menyika dzese anonamatiwa navanhu, asi musiyano wesangano rino iri na mamwe masangano ndo zvinoda kuti vanhu vadini vazive. Handizve tsamba yandavhurisa yati kuna vanhu vanofa vasasunungurwa mhosva dzavo kwanzi vakasungwa. Wagosungwa sei iye waenda mudare aiswa ruoko pamusoro nomuvhangeri kunyararanga kudai. Musiyano munyika ino iyi yatakagara ino iyi munhu akapomba nomukadzi wemunhu akatsvaka gweta rake mukaenda mukoti, gweta rikaita mapoinzi ekuti baba ava havana kupomba, nyaya ikatongwa ichinzi murume uyu haana kupomba. Iye akapomba hake asi gweta ramirira nyaya richiti uyu haana kudini, murume uyu unenge agere kupomba. Kureva kuti murume uyu wasunungurwa hake ani iye, asi nyaya yake igere kudini kutongwa kunyararanga kudani. Saka chinhu chakakosha muno muchechi ino yatakagarira pasi, mutumwa unoda vanhu vanorevurura chinyi chokwadi. Musatsvaka magweta mukati menyaya dzenyu, ndokuti zvatinokumbira kwaari zviite. Hatigoni kuitirwa zvakanaka nomutumwa kana chakasviba chiripo kunyararanga kudani. Vanoreurura kwaari nemoyo yakaperera, masimba ekuitirwa zvakanaka anenge atovapo, nekuti chokwadi chinenge chava mamuri. Chokwadi ndiye mutumwa wakagara pakati pedu kunyararanga kudani. Munowana zvimwe zvinhu tichitarira kuvuya kwesangano rino hakuna kuvuya nyore. Kwakagozha hama dzangu, munhu ari mudhorobha wonzi iwewe sumuka uinde kumusha unotanga sangano rahani rako. Munopaona kuti kuuya kwacho kwakadini kwakagosha. Vamwe vanongoita pamaTV vototi ndine sangano rakati ndinoprofita zvikuru, vuyai muchidai. Vanhu vachiona maTV oda veve madzibaba vakangonounganidza matombo kwaanowanikwa kune matema unonotsvaka machena, kakune machena unotsvaka matema, wovuya neakasviba senoti iwa wakasvibawa mukangomatora zvaita. Vanhu voshayiwa kuti vakadzi vanotenga matombo akawanda kuda, asi vakadzi vaita nhombe yekufura shiri nerekeni isobodo paitotsvaka minamato. Yani zvemunamato ndiye mutumwa wakagara apa uri kuda chinyi chokwadi.
Saka mutumwa ana kutuma sezvakaita vaya vamunoenda kumatombo avo, vaya vari kuita kuvanhu vakatendeuka kare vachitsvaka kuti right pakaungana navanhu ndepapi pana festi ndepapi, voenda vononyengedza vanhu, asi mutumwa uyu wakatuma pakati pomunhu ari pai pamusha pake. Handizvo kunyararanga kudai kunesi. Mutumwa asvika mukati memusha wamanajese ambelo uko zasi uko kwatakabva wakadzingwa haibva pano rolo titaura hatizviwisisi, hamuziverengi mumbouze wakadzingwa kuyazve kumusha kwanzi natenzi Jesu aindi haino tenzi ndoindepi zvemumusha vari kundidzinga kuya kudhorobha kwakune vanhu matindisiyeko denda waro kudhorobheni kuna vanhu vakadinizve zvinanzi aenda pasango, tikaenda pasango ino vanhu vacho vanhu kunyararanga kudai kunesu. Takaenda tose tikalovola dhuku resirika nebhaibheri yakaiswa mumotori rikasadini, vanhu vakavuya ipa akatovaverenga nenhamba yavo mubhuku iri varimo. Asi chinoshamisa ndechekuti nhasi mutumwa munzvimbo iyeye akadzinga wazovuya navanhu vasingaverengeki kuti ndavuya ndagadzika imba yangu pano, iwe wakandidzinga ini ndava mutongi wani. Kunyararanga masimba makuru kwawakambodzinga wosvikoti ndini ndava ishe wani nameno vaya vakambomudzinga lezuro kuti vachaenda vachinoti kudini. Kunyararanga kudai kunezi. Mavona here kusiyana kwepositori nemamwe machechi aya. Kamuchida izvezviita munodzinga vaya vamachechi ese munoziva kuti dzai pano muone kuti panodzoka pei. Asi uyo haana komandi yati ngaende kumusha. Wakaenda kupi? Kumusha. Kumusha kwacho kwakusvika kwakudzingwa kwakunzi inda pai pasango. Pasango ipapo kwakuinda navanhu vanoverengeka. Nhasi wazouya nhasi ndavuya negrupu rangu zvikoro zvese zvatakavaka hatina kumboona imba yakanaka. Chero ivo vanogara munharaunda iya, kana munhu unogara munharaunda iya akavaka imba yakaita seiya, vakomana handetoivona yakaita seyanga akagara mutumwa paya pachikoro paya, munhu akangovaka imba iyo handetoivona toti wachibiridzira. Kunyararanga kudai nyaya yatiri kutaura pano ndeyekuti Mwari hakundune munhu, asi chaanoda pamunhu chinyi? Musainda kumatare kunosunungurwa imi mhosva dzichi. Mhosva ngaisunungurwe iyo kuti kunyika itakudini. Anosara anopedzwa.